kurwadziwa mukana tichida so ndiri kurwadziwa mazwa ini ndauda kuenda musha kwangu handitsadi vanondishamisa baba handisikuda izvozvo kudaiikadzimwa momo uno makauraya tobvya mangu inini mukauraya mangu inini ndinozviziva hamumubudi umuyaiisa imba inei muchatsvira imomo chaona zvamuda kuita ndakupisira imomo makataurira tete ndikudina battery bai wakaudza kero nangwena wokuti rufu rwakuyamba mama yako noipisai ndinaipisai havasirangati zvavasikuda nezvinhu zvavo totangisa tete. Hello Zimbabwe, tiri muno Mutare. Tina vanga vachida kutibatsira vatakapiwawo negovernment taenda kwa-Antitude kuti tigone kubatsirika. Isuwe mhuri yekwamsiyarira. All along tenge tiri kumboti baba vedu, mai vedu, tichiedza kuda kumbowanda nekufukidzira kuti pamwe tichagona kubatsirika. So the situation yatasangana nayo today, tasvika kumba kwababa namai musiyarira vanova Denford musiyarira natambudzai akazosvipa zita rechirungu rekuti Grace, but rake chero rekuberekwa zitambudzai mapranga musiyarira. Tasvika paya vana vavo vakomana vaviri, tine ngochani inonzi Simba Rashe Denver, again tine umwe anonzi Munyaradzi Rombe orinongosvuta fodya. Ndo vatanga kuita mhirizhonga nesu, taita noise pakatopotorwa mavideos atorwa. Tiri mukuita noise vatanzi hamupindi, handina zvinhu zvatiinazvo. Tikatika nemi musina zvinhu zvamuinazvo, isu tichipera kufa, muri kutya chinyi, tadi kungobetsereka, vakati hazvigoni. Saka sekuru watakapiwa kuti watibetsere, vagona kupinda mumba, wakwanisa kupinda mumba mukuita fight yenge tichiita. Wataura nawo akati handingangouyi kunofutwa, vanhu vachingouya ndikadai ndakaziviswa. Saka imimi chiendai, kana maenda ndinozokufonerai, ndokuti imimi chihuyai ndinozokuisirai mari yefuel. But isusu hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Wish yedu ndeyekuti dai tagona kuwana mambo, dai tagona kudzokera kunana sekuru, tagona kubetsereka. Hurumende tibatsirei nekuti muzukuru atomboenda achida unotora mapurisa. We thank you mapurisa enyika ino nekuti maramba matamupindiri mafamily issues, of which is very true kuti mafamily issues hamugoni kuti mapindire. Chikonzero mukamapindira tinopatwa tikafa, while isisine tichichema kuti hurumende ndimo akapindira muzvinhu zveurombwa. Saka tiri kuda kuti tibetsereke. Tichiri pano tiri muno Mutare, muno mumakomoyo, tiri mumusha wekwamsiyarira. Tiri kuda kuti tibatsirike Zimbabwe. Kuna vanogona kufona, fona ipa 0714 72 3256 0714 72 3256 0714 72 3256. Kune vanogona kutibata, ndibatei panhare, muchiedza mazano amungagona kutipawo kuti isuwe mhuri yekwamsiyarira nekuromba kwakaita baba wedu baba Denford natambudzai kuti tigone kubatsirika. Thank you so much Zimbabwe. Thank you so much. Just in brief, nyaya yamau yapunza ikuno semhuri ndechi. Okay, in brief mukoma Robert, nyaya yatunza kuno kusemhuri inhau yekuti baba vakaromba vane zvidhoma nezvikwambo zviri kupedza vana
tapera tasara taavashoma pagore chinotora vaviri chinotora January chinotora April chinotora September uyezve chinoti kuvanasikana nevazukurusikana zvikwambo izvozvo zvinenge zvichivavata kuvaita vakadzi havadivi kunzi varorwe havadivi kunzi vagarike mudzimba zvakanaka at the same time vane tsamba yavakatombonyora vachinyora kuti vari mumisha ngavabude vane varume ngavarambane uyezve kugara vachishupika nguva dzose vari pamabasa ngavabude iko zvino saka tiri kuona kuti last month, it's not last month, this month kutanga kwao wakatombonga vachideketera vachitaura nechidhoma chavo chichitaura zvekuti ndipe ropa wataura zvekuti ndipe ropa ivo vanotaura kuti ndipe kusvika August and at that same time ndo yakarwara muzukuru arwara vaida kutomuchekeresa muzukuru akaporeswa saka chatanacho dambudziko ratiunza kuno mukoma Robert idambudziko rekuti vari kuda kuuraya munhu 1 pakati pedu this end of May naJune saka hatigoni kupatwa tichiziva ndava ndakatovaona vachitaura nechidhoma chavo vari kumupampu ko mati hanzvadzikomana idzi dzanga dziri kumba nemuzukuru vari kuramba havazvizivi kuti ndo mabasa anoitwa vanotozviziva chikonzero hanzvadzikomana iyi fanika yekuamerica ngochani chiri kuitika ndechekuti ida kutosirwa zvese purazi racho nezvidhoma zvacho saka vauda kutoinherita uyu mukomana mumwe wacho uyu anonzi Munyaradzi handimushori ndava ari kutoshandiswa ndiye chikwambo chiri kuunza mari munhu akadzidzeko zvine zvirombe rekupedzisira saka handimushori umwe wacho uyu ingochani futi asi achinzi Jinimbi akaromba saka iye akatosimba sambuya wake nasekuru wake vanotongoziva kuti musha wese ndiye urombwa saka makuronga sei semhuri isu semhuri sekuru ambotanzi tinofana kuti tidzokere kuHarare tonoronga kuti tinozvifambisa sei kuti tibetsereke asi wishi yangu inini ndichimirira behalf yemhuri yekwaMusiyarira ini wishi yangu ndeyekuti dai sekuru vasina kugona kuti titange tadzokera nemiwe midhia matibatsira pamwe chete nasekuru taenda kwamambo tonosimukana mambo nekuti nyika ino ine vanoitonga tosimukana mambo tana mambo havagoni kuti watirambire kuti tibetsereke ndava ivo vari kutoziva nekuti kana madzokera tinosara tikaita murakatira wekufa ndau vanenge vachiti mwana andichallenge wauya wese nevandauya navo vanenge vachinzi mandichallenge makadi vanda ndakasimba makasimbere mukoma inini ndakasimba amenemini aiwa ndiri nani mwari vachiri kundichengeta shwashwa muri nani kana kuti kwangokupindura kwajera kwevanhu vedu isivanema kwangobvunza una kuti aiwa ndiri nani zvazvo kungoti chachingori chijero chekungoti ndiri nani asi nokoti ndiri nani nekuti nyange zvazvo zvakaoma ndiri kungochengetedzwa munyasha tinotenda chokwadi dambudziko ramina ravanzadzi rakamira sei uye rakatanga sei dambudziko ratinaro semhuri rakati kurei chikonzero rakatanga nekumashure kuzosvika patare ndikapiwa nguva ndogona kutsanangura ndiwanda kutokupai alright tinotenda dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika then kubva ipapo ndo pandakasvika vachibvisa vasikana vese vanga varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi ndakuita mabasa ese handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school ndava ndiri musikana webasa mai vaisvika pakuti handisirini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonovakirwa 2 boys parinda ramai vako zvinova zvaiti ndaiti nyange ndichirwara ndinenge ndichiita basa zvinozo 15 years vakazondiramba vakandidzinga pamba vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another kwana tete kwana baba munini kwana sisi nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo tikamboenda kurural camp kumapurisa medu maMutare imomo tichifungidzira kuti dambudziko richapera vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba ndopa tinodzokera zvekare paya ndadzokera paya chikonzero chavaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika ndo pano hanzvadzi dzaiuya ndina hanzvadzi 4 nguva yacho pemba chine hanzvadzi 2 nanasisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika saka vaiuya vachindibatsira basa vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira
mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke, vana venyu vari kuuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyocho, yaitambudzika kwazvo, ikati idyei nyangwe nanasisi vachifara isikonzi tiri kufara hedu asikana, asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti handei tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei, pfungwa yamaiguru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa, munhu unozotifumura. Ndokudzingwa kwandakaita kwakubva ndakurira ndamharaini. Then muchidimbu ndakazonge ndawanikwa ndakugara nemurume wangu, ndo panoti vanhu munonetsana mudzimba, tanetsana. Then baba ndo wakakola for a separation, vanofonera mukwasha vakati endai paseparation. Wafonera mukwasha kuti endai paseparation, zvinozowa zvamunhu auya zotiunza kuno kunasi. Ndinodzokera kumba, ndadzokera kumba ndinovaonesa baba namai ndikati nyangwe mwana wenyu ari wrong, nyangwe mwana wenyu akatadza, you try by all means kugadzirisha musha wemwana wenyu, but imimi makundikana sewabereki wangu kugadzirisa musha wemwana wenyu, manditi ndidzoke zvakanaka. Saka ine ndakuchigara pano, zvese zvandichada mani dzangu muchaprovaida nekuti imi ndimati ndidzoke kumurume. Ndinogara ndo pandakaudzwawo nerimwe roja repamba zvikanzi wakamboenda here kwaodzi, kuna mbuya variko vanobatsira. Ndakasvika kwaodzi kuya, pane mbuya vanonzi mbuya tsingano vanobatsira maodzi. Ndasvika kwaodzi vanonditi ndipei senemu yenyu nemutupo wenyu ndigone kukubatsirai. Ndinotaura senemu yangu nemutupo yangu. Mbuya vaya ndo vanoti mutupo senemu yauri kutaurai, pana baba wakambuya pana paunopinda Methodist vanogara kwenyu kwana Zimunyoko, wotokutaura patinogara paya. Zvikanzi ndiani wako, unomuziva here? Ndikati ndibaba wangu, ndine last born yavo. Zvikanzi baba wako akarema. Pavakauya pano ndakavati ndisati ndakubatsirai, uyai nezvidhoma nezvikwambo zvamuinazvo kumba kwenyu, nditange ndazvipisa ndozokubatsirai imi nemhuri yenyu. Ndo pavakaenda havana kuzodzoka, wakaenda vachiti vanouya. Asi pandakazotarisa ndichitaura nevadzimai vanotituma basa iri, ndakaona kuti mudzimai wavo akati isusu hatingasarendi zvinhu todzoka mukutambudzika. Kwakubva tagara kudaro, mbuya waya wakabva wazo handina kuzofarira kubatsirwa navo since venga vakuningirika. Pandatodzokera kumba handina zvandakashandisa zvavo, ndadzokera kumba ndagarisika pamba. Saka ivo vaita basa rekuendako wachidzoka, wachiendako wachidzoka. Wanichizoti mumweni musi vanobuda hanzi tikuenda kunotenga mishonga, wabuda wachienda kunotenga mishonga, ivo vakanga vasikuenda kunotenga mishonga asi aive nzira yekuda nayo pamba. Wanobuda apa 3 days ago wengu watotenga mishonga, wanoenda kwambuya waya. Wasvika kwambuya waya vanoti isusu hatisi kukwanisa kurara, hatisi kuchakwanisa kuita chimwe chinhu, zvino isusu hatisi kuda kusarenda zvinhu, asi isusu toda kudini, toda kungoti tipiwe mushonga wekuti tikwanise kurara zvinhu zvikwanise kumboita stable. Mbuya waya anoti tengai masarenda zvinhu zvenyu, vanoramba. Ndopo vanopa mbuya waya 200 US, wakati tiitire zvinhu zvekuti zvinhu zvedu zvive stable. Then ivo vapa mbuya vaya 200. Mbuya waya vanozibva wandifonera vakati vabereki vako vabva pano, mai vako vengu vasinopfeka dress repepo here? Ndikati hongu. Baba vako vengu vasina trouser rekaki here nehafu bhachi yekaki nesheti yeyellow? Ndikati hongu. Zvikanzi vabva panapa watonipa 200. Wati ivo havasi kukwanisa kurara nekuita sei. Ndopavanoti ivo mbuya tsingano vakati ndavapa zvinhu zvandavapa. Zvinhu zvandavapa izvi ndezvekuti ivo vasakwanise kudini, vasakwanise kuita chimwe chinhu. Asi ndavati vanomuka usiku vachizvikusha around kuma 12:01, usarare iwewe. Then around 12:01 ndisina kurara, ndakavatarisa from the window rekubedroom. Vakabuda vachitendera vasina kupfeka, ndikatombovatora mavideos nechinchini. Vabuda vachitendera vasina kupfeka, yakazova a constant thing yekuti vakanga vasingarari. Nhasi umwe arara musitting room, umwe anorara mudining, umwe ari pasi, umwe ari pasofa, havasi kuchakwanisa kurara mubedroom mavo, vakutiza mubedroom mavo. Wakuita zvinhu zviri weird, nyoka dzakungoonekwa every day, wachiti kitsi dzinotobikirwa special meal yenyama, vamwe vanhu muchidya mavheji just because kitsi dzinofanira kudya zvinhu zviri right. Wotoshamisa kuti kitsi dzinopiwa chikafu sei, chikafu chimwe chinosiiwa chiri mukitchen chiri mupantry, but makuseni munomuka musisina. You could see kuti chadyiwa nani, asi nyoka dziya dziri kudzika dzichidya.
So ndo zvinhu zvakava zvichinetsa ndichitaurawo nasisi vangu ndichitaurawo nehama dzangu kuti pandaenda paseparation ndo zvinhu zvandiri kusangana nazvo. Kozoita 3 weeks back kwakauya mumwe murume auya murume uya vanotaura kuti ndeweukama vanenge vaitaurirana zvekuti vakatombonoripotwa nenhau izvo zvekushonga zvavo zvekuroya nekubata-bata. So ndakazovaona around kuma2 am wakafungidzirwa kuti inini ndarara. Wakasvika kuma12 wachitaura around kuma2 kwakubva wabuda kwakuenda tikasvika pamba patinogara isusu pane mubhambu iripo panze pegedhi. Bva wabuda pamubhambu paya wari kuenda unotaura nechinhu chavo wari pamubhambu paya. Then ini ndakabva ndabudawo ndakapfeka zvitema paya nechimurume chipfupi chavane ndebvu. Saka ndakabuda bva ndanohwanda pagwati. Nguva yacho handinombozvifunga kuti ko kana pane shato kana kuti pane nyoka. Ndakanga ndisina tochi nemhaka yekuti ndakatya kuti ndikatora kana tochi yekuti nditore kana video kana picture kana chinyi vanobvaona light. Saka ndakanga ndakangohwanda pagwati pepe kwakuteerera conversation yavo yese vachitaura nechinhu chiya. Vanoti kune chinhu chiya chinoti iwewe fanonga wakandipa ropa iwewe May unoya achitanga. Sei vanonoka kundipa May 2022. Yes. Iwo vanobva wati zvikanzi ndine mwana wangu akadzoka. Saka mwana iyeye ari kushaisha zvinhu zvangu zvizhinji ndikushayiwa kuti ndinozviita sei. Chimbondipa nguva kusvika August. Chinhu chiya chinoti hapasisina nguva. Nguva yandakupa yaye kubva zvino kusvika May achipera naJune handisi ndimbokupi kusvika August. Iwo vanoti zvakanaka regai ndigoona kuti ndichaita sei. Asi mwana uyu ari kundinetsa hamugoni kuti mundibatsirewo here. Chinhu chiya chinoti mwana wako anonetsa kuti ndikasvika na12 ndosvika achinamata. Ndikaenda kuma2 ndosvika achiimba 3 anenge achinamata. Kuti ndizoti around 4 kunenge kwatoedza ndonguva yanorayara everyday itori routine ndikamusvikira nguva zhinji anenge achinamata. Saka ini handingamukwanisi iwe dhila nemwana wako wega chandinongoda iropa chete. Ini ndo pandinobva ndichiona kuti wapedza nyaya dzavo ndo pandinobva ndahwanda ndichidzoka mumba ndichipinda iwo wachidzoka wachivhara dho wakuonekana nemunhu wauya yakurara. Ndo nyaya inozova yakasimudza kuti nditaurire kune vamwe vangu ndikati muri kuziva here kuti pakati pedu pane hwana ada kutopatwa nekuti vari kutotaurana zvekuti vari kuda ropa May unoyu kana kuti June. Saka zvinoti kubva nhasi watiri unoyu kusvika kupera kwaJune pane zvinenge zvaitika pakati apa. Saka vamwe vangu manje mukunzwa kudaro nekuti asendo mukuzoti aiwa hatichatogari wakafa wakakwana haticharambi tichishota zvekare. Ndo nyaya yakazotiuyisa kwaAttitude kusvika tapano pasekuru kanemo. Ngatidzokere kumashure. Mati pamaikura pane zvamaiona muchimwana zvii zvaitika ipapo? Paita munoona sekukura kwandakaita ndine vanasisi vengu vashaika. Pane umwe wacho aishuta fodya. Maita scenario yekuti ukamuka uchienda kutoilet usiku kuma1 waiona munhu anenge agara padisplay akabhara 4 achishuta fodya. Mascenarios akatomboitika zvekuti ndakatombotaura natete munhu wausingazive zvekuti iwewe fesi yacho inotowa yakatohwaidha zvekuti haugoni kuiziva. Pandakadzoka incident yakatomboitika kakawanda. Tete vakanga varipo hanzvadzi yababa vanotoiwitnessa vakati iwe mafambiro awaita nekudzoka wasvika kutoilet herewe. Ndikati kwete tete. Zvikazi nemhaka ndikati hameno zvandaona padhaining. Zvikazi waone ndaona munhu mutsvukutsvuku asi enge akapfeka night dress yepink akabhara 4 achishuta fodya padisplay rewhite riya repakati. Inoona kuti hakuna umwe. Sisi wako ndo akafa wakatanga kufa uya ndiye aishuta fodya ndiye awaona akagara. Zvikanzi hausiwe wega wekutanga kumuona vanhu vazhinji vaingomuona. Saka hazvingaiti chishamiso. Vamwe vazukuru chaivo pavaitouya vaitozvionawo izvozvo. Even kuseri kwemabedroom edu isusu kune ebig veranda ririko. Kwaita noise kunga kuri kutambwa bhora. Mukada kuteerera seri kukamuka round kuma12 1 2 kunenge kuchita noise kunga vanhu vari kutamba bhora vachitotambidzana nekuita sei kuchita noise. Muri kana kuti hama dzako dzafa vangani? Hama dzafa dzakawanda asi ndichitaura kune vana vababa vangu wafa i5 nevakadzi vavo. Kune vakomana 2 vakadzi vavo vese vakashaika then vasikana 3. Pavasikana 3 umwe wacho nemurume wacho akashaika at the same time vamwe sisi wangu ahombe murume wavo akashaika futi washirikadzi. Saka muchifamba
mainzwa kuti chii nekuti kana vanhu vanyanya kufa zvakaita saizvozvo dambudziko iri munoona kuti ngatimbofambai. Pataifamba pega pega tainzwa kuti ndibaba nemudzimai vavo wavainaye. Baba venyu vane business? Vaimbova vaine business kare vachiri kushanda iko zvine zvavasisina. Vanga vaine business rechi? Vaiva nebottle store. Rainyatsofa here zvekuti mushure munge mapera kudai? Raifaya nguva yacho zvishoma zvekunge munhu ari kusanganisa neropa nekuita sei zvaidaro. Ndanzwa muchiti makasiyana nemurume iwo baba vakabva vati siyanai. Imimi nemurume mainetsana chii? Takanga tanetsana zviya zvekuti munenge manetsana mumba. Ndiri munhu aifarira church stereki. Then murume wangu munhu wekuti enga aipinda Anglican kubva wachikura achiti handifariri zvechechi neno nekuti mapastors handimatrust nekuita sei. So ndo issue yatakazova tichinetsana. Then baba vanoti iwewe dzoka kumba. Wakatomufonera wakati chimboendai paseparation kuti musarambe muchinetsana nekuita sei. Then vataseparata since last year November. So ndakanga ndiri kumba kubva ipapapo pese. Ndo pakuchizosangana nezvinhu zvekuti vanhu ava havasi kurara, vanhu ava vari kufunga kudai, vanhu ava vari kutorongera mhuri kudai. Alright, mazita ndichajamba. Mirandu, tsamba yakabata watiri kubva kupi? Yakanyorwa nababa wachinyora kuFirst Family. Okay. Yakanyorwa nababa venyu nyakubereka? Baba vedu nyakubereka. Hanzi chii? Wakanyora mazita kubva kumukuru wana vamaiguru. Wakanyorwa nearrangement yavo kubva kumukuru zvichidzika. Saka ndichajamba pemazita ndotanga kuwerenga pasasi pacho. Zita ramai ndo rakawa pasi, mazita evana vese vari 5 ari kumusoro. Then ramai ndo rakawa pasi nesenemi yavo. Tichizodzika pane zvawakanyora. Kurambana nevarume vavo, kurambana nemukadzi vake, kuputsika kwemisha yavo wese, wagare vachishupika nguva dzose, vari pamabasa ngavabude iko zvino. Aiwe mazwi akanyorwa nababa. Vakaisa mumwe nawe majuru. Waisa mumwe nawe majuru pakazoonekwa tsamba iyi number 2 iyi nenumber 4 mazita wakanga adyiwa ndio wakabva wafa wacho iwawa. Ko vasara vacho vakamira sei baba? Vasara vacho uyu chitarisa zvakanyorwa nababa kuti zviitike. Ndo zvakaitika nekuti uyu wekutanga uyu murume wacho akashayika ishirikadzi. Wechipiri ndiye arapo uyu. First marriage akatombosiya izvezvi marriage mavari ya second marriage. Wechitatu uyu arimo marriage yake iyoyo yekubva pakutanga asi zvinhu hazvina kuita zvakanaka. Akagara seakamira. Okay. Iwewe uripo baba? Inini handipo. First Family yakanyorwa musha wamai. Okay. Yakatoya ninganga. Tsamba iyi yakanga yapigwa yachipiri. Saka muchiona zvese itsamba yenge yaguka nekuita sei. Saka kwaive kujoinidza kuti tite macopies kuti umwe neumwe mwana azoita copy yake. Saka takabva konfranda baba wakabvuma. Netsamba iyi? Wakabvuma nekuti zita rawakanyorera tsamba wakanyorera mudhayari rekubasa vachiri kubasa. Saka newriting yavo tinoiziya patawa konfranda wakazvibvuma zvetsamba iyoyi. Asi mashoko munoziya nyange munhu akabvuma mashoko haana reverse. Okay, but hamuna kwati here tisunungurewo. Takaita vakati izvi hazvina nebasa ndozvekundonyora. Kuseka namo serugare. Wanzi kungonyora chete? Kungonyora.